saka panhau yedu yatiinayo nhasi tichatanga nesabhuku wedu baba Nyagota. Wane chiyero chavakasangana nacho. Vasangana nechiyero ichi mudunhu mavo, vangade kuti tsanangurira sevagari kuti wakasangana nei munguva yapfuura. Todati vakasangana nedehenya remusoro wemunhu, chinova chinhu chisina kumbobvira chakaitika kana kuti chaimboitika, asi iwo semafambisirwo aya zvakaitwa ndio patoda kuti vatipo sevagari kuti chii chakaitika, zvakafamba sei kusvikira pari nhasi, zvaapapi, nekuti mashoko anofamba nepasipo, pamwe anofamba neparipo. Asi kana tina baba vari mumusha vanogona kutitsanangurira kuti zvakadai zvikadai zvikadai zvikadai, zvoda kuti isusu sevagari taane nyaya izere, taane muti uzere kubva kuna baba. Kana tikanzwa munhu anenge akufamba achinyepa zvisizvo, umwe anogona kuti musoro wacho utonzi wakavanikwa mumba maWallace, ndo mawakawanikwa, nyaya iya yatochinja. Asi ikabva kuna sabhuku tazwa kuti Wallace ndiye akanga ainawo, wakabutswa mubhegi raWallace, aona mupurisa kuti aiwa Wallace anga sitori kunanga ari kwahoni, sabhuku isu wakatiti zvakati. Saka zvinhu zviri kuchira kushanda nemasabhuku sana baba wedu muchidimbu. Ndinotenda kana paine vane zvavanoda kushuvira kuti ko pakati panoitwa sei, ko nyaya dzakati dzinoitwa sei, tinenge tichibatsirana tichienda. Munhu wese vakasununguka kutaura, munhu wese vakasununguka kundipita zvauinazvo, wana mai makasununguka kutaura, munhu wese inzwa kusununguka, inzwa kupombonoka. Tiri pakereke yenhimbe FM. Ndatenda. Saka sabhuku Nyagota ndikakusiyirei nguva ino. Maita basa mukoma Dhaikuru. Tikutanga ndokumhoresa imese ndichimhoresa wenhimbe FM. Titi wakadini murori? Wakomana wari kuno wanoshanda zvikuti. Kuti uyaimoni. Chekutanga ndinoti zvachitiko chamuri kutaura mukoma Dhaikuru ndechechokwadi, hakusi kunyepa. Ndechechokwadi. Chero soko kwamuri ndakatosvitsawo. Ndofunga ndakati gonei ipapo, hamuna kundiombererawo maoko. Ndakatoti rega ndisvitse kumusangano, rega ndisvitse kune chechi, rega ndisvike kunani nani, kuitira kuti zvive zvinoreruka kumunhu. Chokwadi musoro wemunhu ndakauona. Musoro uyu ndichiuona ndakanga ndatotaurirwa nawamwe mai waitobva kuchechi uri musi weSondo, ndofunga papera 3 weeks manje. Ndingati musi wa 1-2 April uri musi weSondo, ndichazoti ndepapa. Waitobva kuchechi wachiti ndataurirwawo kuchechi kuti pane musoro uri pekuti panonzi paNyakwima, ndopaungouri, kana kuti pagadheni paThomas, ndopaungouri. Inini semunhu anga ari padhuze ndaitofudza mombe ndiri padhuze, ndobva ndatsvaga kamukomana kamuzukuru kangu padhuze paNyamapfeni, ndikati shamwari ndondisarire nemombe ndakumhanya paNyakwima. Ndobva ndataurira hanzvadzi yangu ipapo, zvanzi bhuti tode kuperekedzai, hamungaendi mega. Ndobva taenda tese, muzukuru asara nemombe, ndokusvika ndokuona Joshua pane musoro wangu wakaiswa pamusoro pepole waya, sepapo pachechi kapa, handiti pane mapole waya, ndobva wangu wapfekerwa, ndokuona, ndokuswedera padhuze. Unoziva chinhu chichiitika chitiko chakadaro chinotyisa, asi hamene kuti simba racho rakabva kupi. Ndakabvira kusvika kuita face to face nawo, ndokunyatsokutarisa, ndokuona kuti uyu musoro wemunhu. Vanhu vangu vachinyepa kuti vanzi unenge wediro, musoro wediro ndozvawakaiterera, hausi waitotyawo nai. Ndokunyatsosvika pauri, ndokuti sisi mazviona, zvikanzi munhu kauyu munhu. Akaiti toita sei? Sisi wakutotya wakamira sekuru nanyatela. Ngaswederei padhuze. Waswederawo padhuze, munhu wechikadzi munoziva zvaanoita. Tikati saka ini ndakubvisa musoro uyu. Mai wee kubata here bhuti hazviti. Tikati ndakutomubata uyu. Sisi wangu wakarohwa nehana kubvunda cheko. Ndobva ndatora chimuti, ndobva ndada kubvisa nechimuti, wakaramba nekuti wainge watoita zvekuroverero. Ndobva ndatema mashizha, muti uri padhuze muparatsenzi. Sisi wangu ndofunga wameno, kana pasina zvawakaita, wakati bhuti kati siyai zvakadaro, siyai. Tikati handimbosiba. Tikati shamwari ndakutokubvisa pano pawakagara apa hapana kunaka apa, ndakutsvaga pekukuisa pakanaka, nyaya yako ndichaiita sei? Chaifambisa kusvikawo pane ndasvika. Ndobva ndatora mashizha aya, ndobva ndatsukunyura, ndobva ndabvisa, ndobva ndabata mumaoko chaimo chaimo.
wana kufara nazvo. Ndobva ndakwira mugomo. Pane gomo riri padhuze Wamwenye. Ndakwira mugomo mbichana pandatsvaga chibako. Kati ndakukusiya panapa, asi ndichadzoka. Ndaisa muchibako pasi pedombo. Ndobva ndaenda. Sisi wakasara kurodha mugomo wangu wasingachagoni kukwira. Ndikati handihanzvadzi, mombe dzangu kamwana kanogona kurasa. Ndobva ndaenda ndatora mombe dzangu. Ndiri munzira ndatofunga ndikati iyi haisi yangu ndega. Ndobva ndatanga kufonera mukoma wangu Chitsiga. Ndikati shamwari uri kupi? Zvika ndiri kwaDhipo. Ndikati kuti. Ndikati kunani nani. Ndobva ataura vanhu vandaida anowaziva. Ndikati chibva wataura kuti mangwana 6 o'clock ngatisangane padare. 6 o'clock ngatisangane. Ndakazofonera wamwe wekuChisokosi waMupeti. Ndobva ndavafonerawo. Zveshuwa 6 o'clock dzakakwana vanhu vapadare. Watosvika. Ndokwataurira nyaya yangu wakashamara nazvo. Sikanzi manje wataura hako, asi kuti tizonyatsopa mazano toda kutanga tauona first tigutsikane kuti musoro wemunhu here. Ndikati handei. Ndobva tafamba kachinhambwe kubva kumba kwedu kuuya paNyakwima. Ndokusvika ndokwira mugomo ndokuwaratidza. Ndobva waona kanzi hazvishowa munhu. Vanoziva kanzi atori murume, munhu wemurume. Ndokubva tasiya zviripo. Ndobva tadzoka kudare kwedu ndogara pasi. Ndokuchisaka toita sei? Kanzi nyaya inoda kuenda kwamambo nekumapurisa. Ati Sikanzi tese bva tawirirana. Pakapera unge uri musi weMonday. Next Monday yacho ndobva ndakabva ndaenda kwamambo. Pandasvika bva ndataurira sekretari wekwamambo. Ndobva afona kuna mambo anombonunha. Ndataura namambo. Kana mambo nyaya inonetse. Nekuti munhu ko chienda kumapurisa. Isu tichazonzwa directive inenge yabva kumapurisa. Ndobva ndaenda kumapurisa. Ndovataurira nyaya yangu. Chakandishamisa mapurisa kuti nyaya iya futi kuratidza kuti waitoiziva. Ndakashaya kuti akaisvitsa kumapurisa ndiye. Nyaya yemusoro iya futi. Ndikabvunza ndikati makainzwa nani? Sikanzi pane nyaya yatakanzwa. Akaendesa nyaya zveshuwa ndakatsvaga ndikati ndiani akataura nyaya. Ndokuzvimuziva. Sikanzi oraiti nemapurisa tazvinzwa. Dai mota iri pano tatoenda. Zvino hatina motikari. Saka touya mangwana. Kuriwa yaChipiri. Ndikati Chipiri. Ndandapiwa appointment nakanzera. Kana nakanzera nemusangano. Ati manje kanzera akatonifonera ndiri mupurisa. Kanzi ndati handigoni mangwana. Dai mati kuswera mangwana. Sikanzi alright. Isu motikari tinenge takuziva kuti iri free. Kwakuriwa chitatu kaichi. Ndobva taenda mukaChipiri. Chipiri ndobva ndaenda kumusangano wakanzera vatadzoka. Zveshuwa mapurisa haana kumbononoka. Ini ndakatoudzawo nekuti mapurisa akatikokera vanhu vakawanda. Tinenge tichida vanhu vakawanda ipapo. Kuma 7 ndakatonzwa mupurisa akundifonera. Shamwari tatosvika paNyabadza. Uya parodhi kuti tambire kuti tisaita sei tisarasike. Handibva ndatobva kumba ndichimhanya paya. Mbva ndasvika parodhi pedu paMukaronda. Ndagara ipapo. Nguva ndobva watosvikawo. Pataenda takatanga kuenda kumba ndokwangu nevanhu vangu vari padare. Ndokusvika paya womhoresana nevanhu zvakanaka. Wataura nyaya wabvunza havana kubvunza chakaipa kana kubvunza kuti zvakafamba sei. Waitongobvunza mibvunzo imwe iri general yakareruka. Makaona ndiani, makazodini. Right. Saka handei. Ndobva tapinda mumotikari. Wakakwanisa kupinda mumota yavo. Tapinda mumota. Patauya patasvika paNyakwima. Ndokuona musoro we waratidza. Ndobva asimudza mupurisa akasimudza nechimuti. Ndobva taenda parodhi. Wakutora mapicha avo. Wakundibvunzisisa wakaona vari papi. Enda ipapo. Hazvinoita mapurisa zvakawanda kandakatozoonawo ipapo. Right. Taakuenda nemapurisa ayo. Asi tiri kudzoka. Hatina nguva asati tadzoka.
wabva waendawo. Tadzokera kumba musi wechitatu chipiri mande yacho chitatu kaichi chipiri chitatu china chishanu mugovera sondo purisa ndobva afona sanzi tiri kuuyako mangwana asi tiuya takawanda tikaimunganidzai musha wese toda munhu wese anga aripo. Soko harina kunonoka kufamba vandafambisa soko chokuchoko ndobva watamukira ngatisanganei na9 o'clock paya panzvimbo paya panyakwima paya zveshuwa ndakakurumidza kubva kumba. Ndichisvika ipapo ndakatoona pato wane waro wekwarugoi kwarugoi wari kudei pana ndokubvunzana paya zvikanzi tatonzi uyai kunoku endai kunoku nakanzela wedu ndiyati endai ikoko asi kutouya vanhu vakawandisa tati garei zuva rakudziya ndotoona rori yatosvika rori yese yakazara rori yaSamshonga yakazara nevanhu vari kuimba zvakaipa. Wasvika paya vanoita noise ndofunga kaunike vanhu vari kuzasuko munokaziva hawana kunyatsoti tsvikiti vava netinoise sitabva tanyarara hedu makauraya munhu wedu makazoda iso zii tazotaura taomberana paya tavanataura ndikati kana mauya kuhondo isu taakuenda pano isati ite zvehondo kana mauya zoita zvehondo isu taakudi takuenda kudzimba dzedu mosara muri pai moita zvinhu zvenyu mega. Ndopo wakabva wanyaradzwa nasaduni wavo wanga watori nasaduni acting saduni ari ikoko ndobva tazotaurirana zvakanaka paya. Ivo wanga watopinda mugomo kare watoita zvavaita kudhara watoti hanzi pane zvimwe zvatatoona mugomo chii chaoneka handei tinokuratidzai tapinda paya takwira munzira nekanzira tasvika ipo paya tarisa panga paine chibhachi nechivhorosaka zvinhu zvatoora zviri ipapo nemabhonzo anga aripo mabhonzo ndanyatsotarisisa vanhu matarisira wanoita kakucha ina handicheka ndanyatsosvika ndatarisa bhonzo ndemunhu tumbavhuda tusitumbuira zvino ndezvembwa izvi iwo ari kutofara kuti tawadini ndoitamuona ndanyatsotarisa imbwa asi munhu pfumba rembwa neremunhu zvakatosiyana. Tazoenda pachiseri pedombo ndabva ndaona shaya dzembwa ipapo tikati nichirega inyarara. Pazouya mapurisa azouya akanonoka ndofunga azosvika kuma11 vataura paya ndikati imbwa asi munhu bo. Mapurisa watarisisa waona tushaye tumbavhu ndetwembwa kane mapurisa alright izvi tasiyana nazvizvo ngatichipindei mugomo tichiseche munhu wese timbotsvaka mugomo imomo wapota nekuseri waenda nekupi gomo razara vanhu rasviba vatenderera paya ini ndandakapfeka machombo asi ndikati negombo rangu iri inobva ndasara hangu ndiri pasi ipapo. Vakatora almost 2 hours vanhu vari mugomo wazodzika paya maonei gurupu rimwe narimwe isi hapana chataona. Umwe ndowakati taona mubako mami nemagumbezi matwin 1 akazosvikawo umwe akati ndakwira pamusoro pegomo chaipo pane bako riripo bako mune guwa ririmo makuwa ekudhara ayo asi guwa iri rakapwanya rakatodestroyiwa half side asi paguwa iri pane bhonzo riripo ndo chinhu chiwani chandaona pane bhonzo riripo ndei ndakwira mugomo rehamakata kungorukwira mutu ndakwira ipo paya tasvika mubako imomo zvichiona wana guwa iri saidi rakasara iri rakanaka rinoita kunge rakawakwa sondo rapera. Zvinhu zvekudhara ukazviona makuwa ekudhara ari mumapako ukaona unofunga kuti rakawakwa sondo rakapera asi iro ratova nemore than 200 years. Wadongorera mugowa muya nematochi hamuna chinhu asi parutivi pane bhonzo. Tatarisa bhonzo ndiri pachizhe zviri kufamba sei akaputsa guwa iri ndiyani
kuputswa kwaro unoratidza kuti haisi mhuka munhu, nekuti matombo akanyatsorongwa aibviswa achiita se zvemunhu unozoona ka matombo anenge akaita se akarongwa. Iyani akabvisa goya. Mune nhoroondo regoya tikatisati tomborizivi kana kuti nderani, asi igwa rakatoreba rakanyatsowakwa kunge Great Zimbabwe, matombo epaGreat Zimbabwe. Ndiani wabva watora bhonzo riya sikanzi takuenda naro tiri siba, nekuti tichadonita matesti edu nemusoro uya tonoti zvinoita se zvinomecha here. Vatakura zvinhu zvavo kuvaenda, taburuka mugomo right. Mapurisa aoneka, tasara paya nevanhu vekwaRugoi tataurirana zvatataurirana, hapana zvinhu zvatakachitaurirana, nekuti dhiraivha anga akukomplaina werori kuti rori yangu handidi kufamba usiku, malaitsi inonetsa. Ndobva wadini, bva waenda zvavo. Saka kubva musi uyu kusvika pari zvino ino handambomufonera mupurisa wacho. Mupurisa anonzi Chimombe kana paina anowanzoshandira akati kuno kundikuziva Stereki. Nyaya dzese dzekunoku ndinodziita. Haapfeki uniform, anopfeka sivi. Akati hakunoku hapana kwandingazivi machikunguru mese ndomuziva, nhingi nanhingi ndowaziva. Hapakanaka, wabva waendawo. Saka kubva musi uyu kusvika pari zvino hapana chatatitazo. Ndofunga ndozvatinazvo. Ndine zvandanzwa zvandingade kubvunza. Ndanzwa muchiti pakaungana vanhu, makasvika mukaona vanhu vekwaRugoi vauya vakanga varipo. Vanhu vekwaRugoi chakaita kuti vange vachiuya kunoku, vakauya nedonzo ripi? Chakaitika munhu kwaRugoi kuti wauye kare kare 2008 ndakatozozvinzwawo ipapo. Kune munhu kwaRugoi akashaika akatsakatika. Saka vanhu vekwaRugoi waridzi wemunhu hama dzake vari kuti munhu wedu akatsakatikira muno mumusha. Hanzi kare ikako ainda handisi munomu, wakatombouya wakatombotsvaga pachina Ishe Nyagota baba amusi. Hanzi wakatombouya wachitsvaga wachiti isu tiri kunzi munhu wedu akatsakatikira munomu, nekuti akashandisa nzira iyoyi yekubva kwaSvikiro iyi. Aibva kwaSvikiro kuchikoro kwaSvikiro ndokwaitica wake, kwakumuperekedza uchiri usiku, wachida kundobata malift kwaNyabadza, time yainetsa dhiziri ye. Vanhu vandi vaifamba kuenda kwaNyabadza, saka atomuparakidza uchi usiku. Saka ari kunzi haana kusvika kwaNyabadza, akatsakatikira ipo pakati panapa. Saka vanhu kana vachifamba ndo vanofambawo. Saka iwo pamuko wakafamba kwazonzi munhu wenyu ari Manyagota, zvekuti mazuva aya wakatouya zvishoma. Ndakatozoudzwa wakatofamba wachitouya kusvika wamusha ukatombounganidzwa, vanhu vakatombosecha futi mumakomo, asi hawana chawaona. Alright. Zvaita sekudaro wauya rudzi rune munhu akanga ashayikwa kana kuti munhu akatsakatika, wakanga varipo here pazuva iri vachifamba munzira dzavanga vakanongedzerwa nevamunoti vanenge vachinongedzera iwo kuti munhu wenyu akatsakatikira mubhuku raNyagota, asi endai mundotsvake apa neapa neapa, kana kuti vakangouya vari vanhu vasina mabatsiri? Vanhu ava maonero ayandakazviita, nekuti isu tichiri kumasati asvika panhava wakanga watova kunzvimbo kwacho kare, paine zvawatoita. Zvimwe zvandataura zvekuti wakatokwira mugomo wakatoona panga pakaraswa imbwa, handiti zvinoratidza kuti wane zvawakaita wasati isu tisati tasvika, nekuti takatowaona waayo kare. Ndo maonero ayandakazviita. Ndanzwa muchitaura muchiti pane zvipfeko zvamakaona bhachi zvakanga zviripo. Saka sezvo hama idzi dzakanga dzavepo dzichiti dzakashaya munhu wadzo, hapana here akakwanisa kuti bhachi iri ndere hama yedu, pane vanhu vakanga varipo akaziva bhachi kana kuti akafananidza bhachi kuti hama yedu yakashayika yaitomboye nebhachi rakadai, bhachi ndiro? Panga paina mukoma wacho anonzi akatomboticha panapa, anonzi Ticha Binguri pano pandini, akati anga asina bhachi, achitaura munin'ina wake iye ariti paakabva kwaSvikiro kwaanga akuticha achikwira kuenda kwaNyabadza, anoti anga asina bhachi. Anzi anga akapfeka chijaketi kwete bhachi chairo remucheni, anzi anga asina bhachi. Iri ranga riri bhachi ranga rine imbwa. Saka vanhu vachifunga kuti pamwe imbwa iyi misha iri padhuze pane pakafira imbwa, munhu imbwa yake yakafa. Imbwa ndino munoigadzirira pekurara. Saka pamwe akangosimudza
bhachi iroro kwakuya kwakurasa muchitaura nemuperekedzi akaperekedza mufi akabva naye kwaakabva naye achimuperekedza achienda naye achibva amusiyira panzira munhu haana kusvika kwaaienda achibva anzi apararira manyagota. Iye muperekedzi ari kuti akaperekedza hama yake kumusiya papi. Right. Kana muchizova kwasvikiro pachikoro tinobva pasvikiro tobva tayambuka Nyamasaka. Saka iye anoti akangomusiya achangoyambuka Nyamasaka achitori mumusha masvikiro zvekuzopinda muno Manyagota uyo akatozopinda ayega asi uri usiku achida andobata malifti panyambadza kuchakati nzva andi akamusiyirawo munzira asi nekuti pane nzira kapa yakagrade akamusiya ari murodhi iye ndobva adzoka kuchikoro. Ndofunga vagari muri kuinzwa nhau iri kutaurwa panapa. Tinodaira kuti vamwe vedu pakaitika nhau iyi takanga tiripo tichizvinzwira nekuona zvinhu zvakanga zviripo. Pane here umwe angade kuvedzera kana kutaura zvaakambonzwawo kumashure kana zvaari kuziva pamusoro pechiitiko chakaitika mudunhu renyu rineri? Vakanga varipo ane ruzivo kana zvaakanzwa pane zvakaitika? Ini ndingangoti hangu pari kutaura sabhuku zveshuwa wandiwa vakatombosvikaini ndakawawo vachitofamba kusvika pana wasifa pana wachizwa kutsvaga ati inini zera racho hangu ini handani chiri mudiki ati nyaya ndakamboizwa Vakainzwa muri pane rumwe ane chaangade kuwedzera panhau iyi. Sunungukai. Hapana here vamwe vanhu vakambotsakatikawo kana mudunhu menyu kumashure vamunongonzwa kuti pakati panga pakambotsakatika munhu pakati pakabva zvakamboitika zvakadai? Noti sabhuku vari vakazokwira mugomo vakawana rimwe guva pamusoro pedombo pakazowanikwa bhonzo. Iri bhonzo rakawanikwa kure nekune guva rakanga ravanikwa rindizvo guva riri pamusoro pegomo Ndo panga paine bhonzo. Uyu musoro uyu wakawanikwa kupi? Kuground, kurodhi kunofamba nevanhu. Zvirati vana vangadai vayo vakakwira mugomo vachidzika nawo kana kuti pangadai paine zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitika kuti musoro uyu unge uri uku asi wabva kune bhonzo iroro. Zvinova zviri kumirira mapurisa kuti ange achitarisa kuti bhonzo regumbo nebhonzo remusoro zvakafanana here. Saka isusu sevagari hatina here zvimwe zvatinoziva kana nzvimbo dzingadai dzakambotsakatikirawo vanhu mudunhu medu zvekuti tingati gore rakati kwakamboshayikwa munhu pakati zvinoda kudai pamwe zvingadai zvirizvo? Ipapo ndichida kubatsira hangu vanhu vese waiwapo wakataura nyaya yemunhu akashayikwa kwaRugoi anonzi Ingura ndo zita rake. Vanhu vese vakatsigira vakati zveshuwa Ingura ndiye anonzi akamboshayika munomu nekuti hama dzake dzakambouya dzichimutsvaga muno. Hapana umwe akamboburitsa rumwe ruzivo rwekuti kune umwe anonzi akamboshayika, kwete. Hapana umwe akaburitsa rumwe ruzivo rwaanoziva. Saka imi sasabhuku yenzvimbo nevagari nechiitiko chakaitika munzvimbo menyu kana kuti mudunhu menyu, nyaya iyi maitarisira kuti ibatsirwe sei kana kuti isvike papi kuti inzi nhau iyi yakurerukirai? Nokuti imimi ndimi munhu akasvika akaenda akandosimudza akachengeta mubhonzo raakaona akaenda akafambira nhau idzi kumapurisa kuti zvinhu zvinge zvichijeka. Sasabhuku makamuchitaura kuti nyaya iyi mubatsirwe sei kana kuti ifambiswe sei? Nyaya iyi chekutanga ndinoti mapurisa wakaratidza kuti vane chido chekubaridzira nerespondi yawakaita chokuchoku ende wachiti nesu hatisi kuperera pano tichatombouyazve zvakare. Imi sarai muchitsvagawo futi pagaro muno munzvimbo zvekuti takatombotsvaga musi weFriday yapera iyi takatombodzika kurwizi kudhuze kuna Nyamasaka tichimbotsvaga-tsvagawo. Ini ndandisipo hangu asi pano wakatomboenda ikoko wachida kutsvaga-tsvagawo vaine fungidziro dzavo. Chinangwa changu ndechekuti nyaya iyi ndoda kuti isvike pekupedzisira kusvika tasvika munhu taziva kuti ndiani. Ndo pane chinangwa changu ndoda kunyatsoti tabatsirikana
nzira dzese kuti munhu tizive kuti ndiani, ndo pane chinangwa chavo. Sasabhuku wenzvimbo, tanzwa nhau yenyu kuti makudza chaizvo mapurisa enyu eRusape Rural nebasa ravari kuita, kuti vari kukasika kuti mukavaudza zvichemo vanomhanya kuya kundonge vachibatsirana nemi vabereki muchibatira pamwe. Saka imimi sasabhuku wenzvimbo, ruzivo rupi kana kuti rubatsiro rupi rwamungade kupa kuvagari venyu vari munharaunda kana vachinge vasangana nechiitiko chakadai munzvimbo dzavanenge vachifamba? Tingadai tiine vavhimi vanenge vachivhima mumwe vachitema huni, vanogona kusangana nazvo, asi vasangana nazvo vanogona kunyarara. Saka mungade kuvati waite sei kana vachinge vasangana nezviro zvakadai mumakomo kana mumapako mavanenge vachifamba? Ipapo kurudziro ndagara nditori nayo mazuva ese kuti chero chaitika wakomana munonditaurira. Inini handina panotyisa kuti apa pasvikike, handina munhu anotyisa, ende ino wacho handityisa. Uyai munditaurire zviri kuitika munharaunda, tione kuti tinobatsirana sei. Pane here umwe ane mazwi ayangade kuwedzera kana kutaura pamusoro pezviri kutaurwa naSabhuku? Awanhu wakwapingura munhu akatanga kusara kwasvekeka achiuya kuno, asi iwo wakazotaura kuti munhu akatsakatirika Manyagoda. Saka wane munhu anenge akawapa ruzivo rwokuti munhu akatsakatirika Manyagoda. Munhu iyeyo ngawape information kuti kana munhu akatsakatikira Manyagoda akatsakatikira papi pacho. Nhau iri kutaura naSabhuku inhau yakanaka. Sabhuku wari kuti ndino mubvunzo. Tisati taenda mberi ndambonzwa pataurwa nyaya yekuti nyaya yakambosvitswa kwamambo. Pane zvimwere zvakazomboitwa kusaidire kwamambo since pakaonekwa denya mudunhu mavo? Hapana chati chaitika, hapana chavati waita mambo, nekuti iniwo futi ndakati ndichatozomirira kana mapurisa vazotipa full report kusvika panoperera nyaya, kwakuchidzosera nyaya kwamambo kuti zvakafamba zvakadai zvakadai. Nekuti pari zvino tiri kufamba nemapurisa, chero iwo mapurisa vakataurawo nyaya kwamambo kuti kana tazosvika pekupedzisira ndo patozotaurirana. pane here wangade kuwedzera zvimwe? Wanambava sunungukai kunge muchitaura zvamungade kuwedzera kana rudzidziso rwamungade kupa vamwe vanhu vakagara pano, nokuti kutsakatika kwemunhu akabva kumba ari mutano asingarwari zvinoreva kuti kutsakatika kwake angadai akasangana netsaona achifamba kusvika munhu azonzi atsakatika. Saka imimi Sabhuku onai tiri munzvimbo yeManyagoda, munhu akatsakatikira munzvimbo yenyu, zvivati kutsakatika uku kune chekuita kwekubhinywa kwevanhu. Saka panhau kuwana vari kukura zuva renhasi mungavape rudzidziso rupi nechiyero chakaitika mudunhu menyu, nekuti inozati inhau yekubhinywa kwemunhu, kuti vanhu vakaperekedza munhu ari mutano achidzokera kubasa asi haana kusvika kusvikira pari nhasi. Zvinova zvinhu zvatisingadi kuti zvidzokororwe zuva remangwana, kuti zvirambe zvichienderera mberi. Tinotaridza kuti zvinhu zviende kundoguma, asi kuguma kwazvo zvinofanira kunge paine nhau yekudzorana nekutsiurana nemhuri dzedu dzatakagara nadzo mucommunity. Saka saSabhuku mungati kudii kune vagari vatiinavo kuti nhau idzi dzinge dzichiganuka kana kuti kunge dzichipera? Kurudziro itagara tinayo nguva nenguva, tinenge tichitaura kuti kana tichida mari ngatisenze, ngatitsvage mari nenzira dzekushanda, kwete kutsvaka inonzi quickback. Quickback inotsvagwa nemahwindi, ndo vanotsvaga quickback ipapo ipapo. Isu ngatishandei tiite mari, zvekubhinyana izvi hazvibhadhari. Afunga ndokurudziro yandogara ndichiita iyo. Sabhuku vari kutaura zvakanaka, vari kukurudzira kune suwe chidiki nana baba vakagara pano, vari kuti ngatiregedzei kuita nhau dzeubhinya nekuenda kundobata vanhu kwiyo, kuti tiende kundoita mari yekuti munhu uyu ari kubva kumafloors toenda tondomugarira munzira, munhu uyu nditicha tomugarira munzira toenda tondomubhinya. Imimiwo semayuth makagara pano, rudzidzo rupi rwamuri kudzidza pachiitiko chakaitika munzvimbo yenyu sevagari, kuti zvakaitika izvi vadzidzei nazvo, uye imi munoti kudii nevamwe vakakuteererai muzuva renhasi?
makasununguka kudaira. Tinangodai tichishaya zvekudaira pari zvinezvi. Ndichakumbira mukoma wamwe chete. Wana mama muri kuvajamba. Wana mama maenda kumashure ndine urombo. Sunungukai. Vane ruzivo rwawainaro pachiitiko chakaitika. Sunungukai kutaura zvamakanzwa nezvamakaona kunyangwe zuva ramakaenda. Nemashoko kunyangwe ayamainzwa achitaurwa nevanhu. Tainzwa kuti zvakati. Tifunga kuti kunyepa takazotobatawo chokwadi musaone kwa musoro. Saka tiri kusvira kuti izvi neizvi zvidai. Sunungukai. Tibatsirani. Chii chingakonzera chaizvo kuti munhu afunge pfungwa dzekuti ndikauraya munhu ndinoita mari? Kusada kushanda. Andingangori nyoka.